Sarura Kids. Hi friends, I'm Trymore. I am inside a box. And now I am outside the box. Look, I'm back inside the box. And now I'm back outside the box. We know how to say inside and outside, but how do you say it in Shona? You say Mukati. That means inside. Well done! Now say Panze. That means outside. Well done! You guys are great at this. Now, why don't we go and find some things that are inside and outside? Mukati, Panze, Mukati, Panze. Mukati, Panze, Mukati, Panze. Mukati, Panze, Mukati, Panze. Hona mwana uyu. Mwana uyu ari mukati mebhazi here kana kuti panze pebhazi. Hongo, mwana uyu ari mukati mebhazi. Hona vanhu ava. Vanhu ava vari kufamba panze here kana kuti mukati memba. Hongo, vanhu ava vari kufamba panze. Hona imbwa iyi. Imbwa iyi iri mukati medanga rembwa here kana kuti iri panze pedanga. Hongo, imbwa iri mukati medanga. Hona musikana uyu. Musikana uyu ari panze pemota here kana kuti ari mukati memota. Hongo, musikana ari panze pemota. Hona murume uyu. Murume uyu akamira panze pechivakwa here kana kuti ari mukati mechivakwa ichi. Hongo, murume uyu ari panze pechivakwa ichi. Hona musikana uyu. Musikana uyu ari panze pebhokisi here kana kuti mukati mebhokisi. Hongo, musikana ari mukati mebhokisi. Hona vanhu ava. Vanhu ava vari panze here kana kuti vari mukati memba. Hongo, vanhu ava vari
Panze. Ona bokisi nengowani. Ngowani iri panze pe bokisi. Ngowani iri mukati me bokisi. Ngowani iri panze pe bokisi. Mukati, Panze, Mukati, Panze, Mukati. So friends, what did we learn today? We learned that Panze means outside. We also learned that Mukati means inside. We also saw things around us that were inside and outside. Can you remember the things that we saw that were outside? The child was inside the bus. The dog was inside the kennel. The girl was inside the box. Do you remember the things that we saw that were outside? The couple were walking outside. The family was standing outside. The girl was outside the car. The man was standing outside the building. We loved learning about inside and outside today. Why don't you look around today? What things are inside or outside around you? Thanks for watching, friends. I'll see you again next time when we will be learning about tall and short. Don't forget to like this video and subscribe to Sarura Kids so you get notified of our latest videos. See you later.